chemandamba ndiri kumhangarira vatezvara vangu vanyakudya Godfrey nechikonzero chekuroodza mwana wangu ndisingazivi. Kuvava unyakudya Godfrey uchaikona pakaitwa nhau dzacho aizviziva. Yes, Tuesday, it's off. Okay, I'm person. Indaba rodziko mwana ndisingazivi. Caroline. Alipana mwana abo yakufada izo ndakamutari. Okay. Akaroza sena. Atezara pane musi wandaida kuenda kumaini Slovenia. Takasangana patakshop kunga tikatengerana doro. Vakati hapana nyaya ndichada kuzotaura newe but mazuva akadai nongoripe ndakati handendi ndingadendiripo zvino ndoenda Slovenia izvezvi kanzi alright chadu ndichakuzivisa zvisinei pakati dzava 4 o'clock wamumusi ndakada kuda kunovira ndakaona feki pasati vatanga kuuya vatezvara pakatanga kuuya vamwe hama yavo nemudzimai vangosvika like vauda kutsvaga nezvavaitsvaga tikati hapana zvavadaura zvavaenda ini po ndakazodaidza natezvara na 4 o'clock ndakanosvika ndikanoona vaya vakaya pacheni varipo kumba kwavatezvara vavo saka vatezvara vakambova vati no tatoda kuti tiunyore toda kuti tironge zvekuroorwa kwemwana ine ndati no alright izvozvo ndazviwa asi zvoda ndinoudzawo kumba vabereki vakuru vokumba kwedu kuti tozvirongwa hwavako. Saka ndakaenda kumba ndikanofonerawo mai nekumusha kwangu mai vangu vari pano. Okay. Ndikafonerawo kumusha kwangu kondobva vana baba kubva vati alright saka zvanzi rini zvanzi rini ndati zvanzi kwai mangwana makuseni zvanzi zvinhu zvavo zvinongorongwa setofamba sei zvinongonzi mwana roorwa mangwana makuseni vakati ndiri kutaura zvandaudziwawo zvanzi saka todiraivha nevamba here vatodi ndikati muna tange taura kuti zvese zvakamira sei saka ndakamandaamusi ndavaudza mati ndanga kwamaiguru vanaenda kwamaiguru vanogara mudhuze nenu vanaenda kwamaiguru vamuaa ndanoti maiguru maiguru havana kwanisa kuuya saka vanzi maiguru mva vati anota zviyomwe so saka mwana anzi aitiwa sei ndati mwana tirinomva kuti mwana mangwana ukanzisaka kana mwana kana achiroorwa ita kuti mwana uya uyaurorwa mumba kana uchitora mwana uzoenda kwakachengetwa kuna nasekuru vake woita zvavanoitawo kumba ndo patanga nogumira ipapo saka pandakadzoka ndobva ndasvika pamba bva ndaona tsano vakambva vauya tsano mbva vanditi ko seiwo uchida kuti mwana wako aroorerwe kumba kwenyu iwo usina chawakabvisa kumba kwenyu niva ndati no inini komukuti handina kubvisa sei tsano ndakadi ndakabvisa zvanzi isati izivita unoti wakabvisa vandati right ndikamita ndinobvisa handii kumba kweminya ichi kuva ndakabvisira mari matatora nemwana wangu anga aripo musikana aripo vanaenda mumba kwemunyai nemwana wangu nemunext door wedu vanonzi vamatsikidze vataenda vanosvika vanotsikidza kuti indoziva chinzi wakaroora bandoshamisa kuti vanosvika kumunyai vanosvika vakonfirma zvakaroora sezvo baba vavo ndo vakaenda noroora ndemabari ndoziva chi akaroora soso vakanzi zanza vaikuma ndokusvika isati zvizivi kuti wakaroora ndokuzodzokera mumba ndokunotaura navabereki vavo futi mumba mea ndokudzoka ndokuti varoti kwai wakabvisa tsvakira ikuno vandati no ini ndakatopiwa bepa remaroro bcause ndakapa mai vangu mari nevanhu ndakatumurira ndonoroora vakatoya nezvandeko BF saka ndakwanisa kuti kuuya patenakera ndakatumawa saka iwe love mo ule statement yawataura yazoda kuti ndizwisise tisataenda kurepe iwe wati mwana uyo hausonga murera mwana haana kurerwa nini sei mwana uyu wakaroora inini chakatadza ndirere mwana uyu ndaiti mwana uyu ari pamba apa katida kuti tione mwana chacho
vatezwa ravangu vaiti vakaona mwana ndinaye vaimuponda mumba kumusira mwana akuti kana kandiona murodhotiza kuti baba kana chine musanitaura nendorohwa kumba saka nguva yese ndaitoitira mwana nguva zhinji aiti akatondiona notiza nyange murodi ari mwana wako ari mwana wangu nyangwa nemurainja iwe wakamuroorera zvinhu zvinongoitika chii chakaita wasi wakabvisa demensheti nabambo chief tikagarisana mudzimba munga zvinhu zvite chingotopa ukama tifanga kuti tange tinotaudzana stereki but makuriro akaita mwana wangu ka nyange ninanokwadza nonichemera hatisi kulove more ndikudzoka panewe nemudzimai panewe ne ndotsepa mudzimai apa ndongatedza vatsano vangu vakamboti no ndopa wakawanda ndakaroora ndobati saka decision aiwa iwewe nemudzimai makazopesana sei mudzimai inini mudzimai pakazoenda unopona umba wavo handina kuzoenda unomutora mudzimai taipikisana nomwe mukomana waidanana naye akauya kumba kwedu akanditi no iwe mimba irikuda kupiwa mimba yese yako imimba yangu mudzimai wacharupi aripo ndiwe wakabara mwana nababa ndiwe baba gara pabenji papa iwe mnyai ndobe anorwara ndiari kutonzi aiwa vasamusumudza ngataura ari papa ngataura nyai haakwanisi kutaura tidaisooiwe lafumonde handichikuenda nayo sambo wakamira ipapa iyo andouya kunoko hakuitwe chakanakira justice. If we are delivering justice, we will be fair justice. Inini unogona ndiziva chikundona uyu anogona ndiziva chindona. I don't know your whereabouts. What I know is you came to this customer law court kuti tibatsana ende ndini miyana ndisiwenyuka pachivanhu ndiri gweta rimunhu mupari nemupariri saka ndiri gweta renyu imimi raindiyaranise muone iwo uchaona pako uyo anoona pako amai vako vari somukaimboya mwana wenyu akaroora chii mwana wangu akabvisa 11,000 iye mabhera cheki wakatuma sekuru akabva kubf wasvika nemari ndakabva ndikaenda nayo kuhanzvadzi yangu nokuti takatambonetsana pakauya muroora nanatezvarako saka takazogona kuti tiende tisu kuti tiri kundoroora hazvigoni ndobva taenda kuna bhuti ndobva tanga titsvage vamwe vanowirirana navo vakaita sehama yavo ndikoti tiyanani vari pano vamakatuma here watakatuma wacho ndiwo murume wambuya avo vagwara wagwara iyo murume wacharupi akashayika wakashaya saka ndovamakatuma takaenda nasekuru wangu anonzi wachirombe ndobva tandomuerengera mari 11,500 iye sekuru wacho murume avaka paakadzoka imi because list yeroora dzedziri mbiri ka kuti munoziva zvinedzishivana nokuti vanhu vakaroorerana pazasi apa vanosaina kuti tagamuchira roora rangana ini ngana ndini ndabhadhara aigamuchira ukangana ndini ngana izvozvo makaripiwa ribepa here ini ndakaa ndine rangu iwo sekuru wane ravo aiwa makaripiwa bepa rekuti 11.5 iyo yabhadhakwa here ndakapiwa makaripiwa alright garai pasi sumuka nyangu kagara pasi lapo yes pamusoro wedai pamusoro wemambo zviri kutaurwa zvese izvi vari kutaura nema handina kana mari yandakaona ende mukomana uyu maoko mashure mukomana uyu zvese zvaari kutaura izvi ataura pamberi penyu nevedare vachinzwa kuti haana kubvira ataurirwa kunzi handina kumuzivisa kuti mwana ari kuroorwa ndakamuzivisa akatouya kumba kwangu murume tikatogara mumasofa angu tikataurirana akati baba inini ndoda kukutaurirai chokwadi pamberi penyu
ndinokwanisa kukubvumirai kuti roorai mwana wangu, asi mai vangu vanondisungunzira mhepo. Ndikati zvakanaka. Tabva ipapo akafonera vamwe vanonzi baba munini vake vaiti vari kubva kuUK. Ndakataura navo ini personally pafoni, vakati ivo endai nemwana anoroorerwa kumba kwedu. Ndakavabvunza ndevekuti mwana wari kuenda kunoroorwa munomuziva here nezita rake, chii chamakabvisa kuti ini ndisumuke ndiende ndinoroorera muzukuru wangu kumba kwenyu? Zvikanzi aiwa ndo chivanhu chedu. Ndikati aiwa zvakanaka, ini handikwanisi kudaro. Mukomana ari apa uyu zvikanzi uyai nemwana kumba 30 minutes. Anongouya for 30 minutes chete, mudzokera munoita basa renyu. Mai vacho vari kumashure uko apa vakafonerwa ndichinzwai nemurume ari apa, vakati ukangoenda ikoko chete unozoona. Ndichinzwa mufoni, ndine mawitness angu aripi mawitness akagara apa. Akanzwa ndiani? Yes. Iwe resumuka kachikomana. Iwe urichicha baba. Ndiri mwana mukuru wababa. Ndinoda kutaura muchidimbu pane zvataurwa nababa. Kana manzwa mumhan'ara achitaura ati vana tsano vakati hamuna chamakadii chamangabisa, ndini ndakatodaro nekuti bepa iroro handirizivi, pavakanyorerana handipazivi. Ndikati ini handizvizivi kuti makadii makaroora. Ndikati vati nini hanzvadzi yangu inoroorwa sei ndisipo? Baba vanoroodza mwana hanzvadzi yangu ndisipo sei? Ndikazviramba ndikati inini handizvizivi. Ndikati neizvozvo hatigone kuuya mumusha menyu tizoroodza muzukuru mumusha menyu. imimi nyakuta gara pasi ndaziva chinomanya kuti ini makakanya nyakuta makakanya makarodza mwana iyo inyanya uyoyo akakanya pakutuma asekuru vake ivo vava kunoroora mara izikamu kuti yakasvika here mwerai naurwa iroora inoda iwe dunga munhu. Munhu anotumirwa kunoroora munhu akutogara nemukadzi kana kunze kwenyika. Imi muri kuZimbabwe, endai kwangana kunyika yakati munondiroorera. Uno ndakawana chii vari vachikonsentana vari vaviri, asi nevertheless iwe chakudya mwana wako ataura kuti ava ndo baba vechi vemwana, ndosaka vakuisa kudai. Iwe zvawaifana kuita nyakudya, mari yawaiwana iwe waiuya nayo kudari kuno chipiri, mari ndauya iyi yandakarodza muzukuru wangu toti makorokoto nyakudya. Iwe love more, mari yauya iyi zvayauya iwe ukaona chikwereti nemusi kwani kwanyakudya. Nyakudya iwe utanhaura zvikwereti zvani zvako necheredzwa nechi wapedza uyu wotora pari kana tadaro tadii takanzwa iwewe mari yawakarodza wakaisa kuti mari iyo yawakarodza waseka yakoti mari yawakarodza wakaisa ndakarodza regai mwana wangu apindure ndida kuti mwana wangu aiwa apindurika munhu asungisa ndini mari yandakarodzwa mwana wangu hapana mari yakarodzwa yakawanda. Mari yese zhinji yakamirira baba wacho. Zvababa ndakaramba pamari idzodzo, ndakati ndinumirira kuna baba wacho, hatina zvatataita zvamunoita imimi zvamatoya padani tikutotanga process padani pano. Mukwasha uya pano, mbuya wavo uya pano nehama dzavo newe nehama dzake lavmo iwe uripo mari yako iyoyo diki yamakadla ndiyoyo taakutanga pachena. Iwe unozviziva zvaifanira kubviswa nalavmo, unoziva
pamari iyoyo wauya naye iyi iwe wochiti kundindakabara ka ndindakarera izvi nezvizi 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 isusu mwana uya takumuti iwe vabare vako ndevavo nyange wakarerwa kupi chiwadzana nevabare vako nenyama dzako kuita kuti ugare zvakanaka tibisa ndo zvazviri chakuchi imari iko yakambobudiswa echikomanhanzi ndo unofanira kupindura somukana aiwa nemusoro wangu handingaizive asi mari iyoyo iripo imari roughly should be 1001 good imi munouya panapa neexpo date musi wa20 December maya makarongeka uyo iwewe we don't have any proof of you paying a bride price to the Nyakusha family. We don't have any proof. Mai vako vanogona kutaura handikani mai vako newe muri interested party panyaya ipi panyaya iyi dai papane imwe witness isiri manje ava mbuya havagoni kupindura because havagoni kutaura mangu watakura dai vaigona kutaura vaiti takapa iyeyu Nyakutown mari dai kuzotaka kuti imwe witness iripo kurova kuti isusu lavu wakadliwa kuti akadliwa nambuya namai here kana takadliwawo nemakororo hatizivi but techila proof handinoona tine imwe yabva panapa manje manje handika mukomana akatizisa musikana akanogara naye vakava vana tikavasunga vakaya padare vanhu vaya vakati isusu todanana takuda kudzokerana tikati list yavakapiwa iripi azina tikati uisayo panapa yakachazva 2800 tikati iwe kubva nhasi tikupa 3 months kubhadhara 2800 vatopa hafu vabhadhara vari kubhadhara mainloza vazvezvedu zvedare so iwewe tiri kulove more for your safety handika mwana ndewako ambunaronzani mwana ndewani ndimai ndimai iwewe yavangotiti vakarodza vari kubvuma takari kuti pani zvakamirirani mambo pane patati pamunyaya andinoona pane akazoni pane munyaya andika munyaya wangu ndo makazoya pamandibvunza nyaya dzangu akazonosvika angimira chete tete kumwana wangu munyaya wako ndopeni uyo arunza kwasikwanisa kutaura uyezve panyaya yakamira ari tete uyezve pakuroora kwemwana wangu havasi mai vangu vega vanoziva kunda pakanorovwa mwana wangu pana variko vanonzi vachirombe vanonzi vachirombe varikoko ndo vakaenda nemunyaya wangu kunoroora munyaya wangu ndo yakashayika mumwe ndo vakasara vakaenda kunoroora nemunyaya ndo patiri kuti love more proof ndofunga ndaibata ndakadai list ikauya yeroora love more handika list ngoti hatina imwe list yepanapa yandaigona kukuratidza list ikauya handika inoya yakanyorwa zvese zvaidiwa handika saka izvozvo handika ndo zvatiri kutaura the list handika ndo yaifana kudankira yaifana kuzikamwa kuti vakasainirana here vanhava mambo but asi chinokutaura orit mbuya muda kutaura ndongoto zvingawaaaazvasho angaziva kuti ndakavarorera wenyepa pakati pedare vachiziva kuti yes mbuya wachirombewa varipo hazvanzi yangu yotaenda naye ndiwo waitoerengera munyai wachienda kundobhadhara mari iyoyo vaiverengera munyai mbuya munoziva sei kuti vachirombe nehanza dzenyu vakasvika takati tose kumba kwemunyai mbuya maunoziziva sei kuti hanzvadzi yenyu nemunyaya vakasvika kwanya kudya ndozvati kutaura imi mubepa renyu riripi rorazana vakasvika vakasaina kuti asiya mari kwani kwanya kudya ini chirombe nananga tasiya mari revava vasara naro vari kuti havanaka imi kuti hamuna saka at the end of the day handika we are compromising facts mapabata imi munogona ngemakarohwa nehanzvadzi yenyu navachirombe vavo vanogona ngavasina kusisa chii kusisa mari because imi magara magunun'una
kuti uyu aidanana neumwe mukomana ndiye anogona ngane mbeu iri mudumbu handika saka papa nemakakatanwa saka makakatanwa iwawawa manje at the end of the day haabudise chokwadi vanhu vanogona kutora advantage votora mari vocho vozi zvichaoneka neonga unosina interest dei wangaona interest emukadzi handika dei wangaona interest emukadzi usina kuudzikwa wakainda mari yako wabudisa nyange wanga ari mabhiera handika wakanoona mari yako ichidii ichibhatara saka izvozvozvo newe ndopa wakakaya kozi zvimo chinogona kupomera vanhu handika vanogona kukurovai futi netechnicality iyoyo zviri kaviri yes amani unoda kutaura pavabudisa kuti pane mumwe wechipiri handisi ndo wechipiri here wavari kutaura kuti ndokutanga akabudikira hapana akambobuda chokwadi ivo namai vake vamuchiziva hapana kana wechipiri akambobuda ndakaendeswa kumba kwavo ndikanogara ndofunga ndakagara dzinokwanita 3 to 4 days achitiza asipo pamba pavo nyaya yakazobuda kuzonzi akanorora hakuna mari yakaenda kumba asi mari yakaenda yave kuti sezvo ende ndaenda kumba kwavo vakanokanda mari yainzi yetsvakirei kuno ndo mari yakakandiwa yes komana iwo ndiwani mwana wa okay ndichangokudzosa kumashure muchanda muchinda ari kuti zvoni anganyepe zvake ataura achiti zvoni airambidza kuchengeta mwana wake handinoromba kuti dare muchinda ari kunyepa dade aigambidzwa kutegedza mwana kuchengeta mwana wake ndikadei ndiri musungwa pari zvino nokuti takambomurovera mwana wake wairamba kuchengeta baba namama vasipo vaenda kusouth africa ini personally mama ndiri kunyeperai ndakamurova bushu ndichimurovera kuti kutambura uku nemwana wako yauchengeta utenge chikafu vanozviziva vakandisungisa ikanyaya yacho ikanosvika kumapurisa takunzi tamutorera mari yake ma$US handingamunyeperi handina hondo naye muchinda zvari kutaura panapa ari kunyepa havana mari yavapaumba lavmo munhu akangwara mupangana ndikudzidze maningi ndoda kuti mwana wako nyange akaenda kumurume musi wamunodzwa mumwe naye nemurume wake iwe lavmo vakazvara mwana nevanhu iwewo kana vakangwara if you need peace andika mira mari iwewo ipere zvokwadi iwe utore zvani zvako izvozvo ndo zvinoita munhu akangwara zvakawanda wanda we can manipulate ndatoona pawakadyiwa iwe ndapaona handisi muprofita asi ndapaona pawakadyiwa ndosaka uchiona vanhu vari very vita nenhauro yakataurwa vanotsaya by all means kuti ivharike because pane gap wamwe wakafa hatichagoni kubvunza because munhu akafa kanokuudza kuti munhu mupenyu anokuudza kuti hapa takaenda neuya ivo vachizivawo kuti vakarova gap apa uya ndiye aitosaina nyange uchirombo wacho chikamuchedza anogona kutaura imwe statement yekuti kana newe unorara so iwewe ndinongota neya even vanatsano vakwama imimi never mind musanyaya yekunetsana mukwasha anzvazei makarodza kumwe ndakarudza sanzi mwana wangu kupi kuri hakuri akatoita mufoni uyu kuti iwe mangosangana pamwana upi wakoyo ndo zvakadii ndo zvakakosha do you have anything to say inyangu handiwanzi kutaura straight man because zvokutaura nazvangu zvawandisa asi handiwanzi kudi kutaura because ndowanzisa zvangu musoro nekufunga zvese ungamambo mahwanda zvine mahwandika kubva kunzimayo handina problem nayo ndunganatsanoisa hana kana problem nawo vamwe vati vakandorova nditori nemavanga acho nanhasi vakandibaya vakayakapuka navo asi hana kuda kuzviita interest panyaya iyoyo kuzonisanyanya kuenda kumwana nyaya kuti special navo ndakati nohwana handudi kuti titaudzane sere nenyaya dzemwana nyaukiri because ati uri kuona iwaona here kuti nyaya wako itsotsi vana vati vakazomera sati vanozivana pachinandangu munyaya omira saatete asi munyaya ndewako kaimene
ndewabo kamnyanya ndakazvigopa uchechi vanopinda uchechi vesa waindigopa uchechi kwaiwo mwasingapindi chechi chacho saka vanozisauveche ndariponeso saka haini namwe anazokwanisa vanhu vanongochisa sandisiyo vanga vasingana mandigwerei akutotiyo vatoziva zviri kuitika ndii ndakatozisa munyaya but asi enda pakazondipandukira kwakumari kwakuendoku saka zvakama zvandivanakira saka indasine zvimari zvese muzamambochenja changondirwadza kurwadza kuti mwana wangu anoruuresewa ini mari ndotsvaka ndegandika asi ndaingotiwo sezvo vakagara nemwana ndasina kana basa ndezvese but ndaingoda kuti mwana wangu uya tiite but waane relief ka waane relief okay mam waane relief dare ka zvakanakira dare ronyatsenzanisa zvakanaka uyo anobva afara yakudya uyo anobva afara iwe unobva wafara mwana uyo anobva anogara zvakanaka handoshuwira yangu mwana wangu kuti asungugwe agare zvakanaka wakuti mari iri ikoko mari yatinei nayo tinotsvaga dzedu mambo but mari kana mwana angororwa ngangorogwa mune zvakanaka asi mbeu yako mbeu ndeyamwana arorwawo zvakanaka unoti aindo mbeu yako inini wangu mwana ndakatorerera kakadai kamukandiro mubhawa kakadai mai vangu vakamurera akaita dokta kwasaka uya ngati waona here ndakupa exam chachakadai chikadai iwe wakachiona chadai bhatara ndakatobhatarisa ndakatodya kodi mwana wangu iwe newe ubhatarisa udya kana ati zvara wakuvhuma navo vanotora zvavo iwe nyakudya une any problem une any problem here pakupa baba womwana mari yavo ndinomupa mari yacho neasi atanga andipo kubva pandakarera kusvika haiwa tinoita variation musi wacho iwe uya nemari uyewo nechita variation hazvimbonetsizvo wozakakosha chekuti all sides must happy for the daughter to be okay kwayo kuti atikumbira zvakanaka mama titirambe tichingotaura zvinhu zvese zvazvisina basa asi zvamataura ndofunga kana nemuri yangu pamwe pane payavagutsikana kana isina tisati taenda tinotaura nomupurisa kuti tinoda kuti tatichikumbira padheti ramati pa28 December tatichikumbira nekuti December uyu ini izvozvizvi ndakagarira dare iroro daenda ndisipo pano saka ndikuda kubuda ndikuda kukumbira kudare kuti hamungandipowe dheti riri pamberi tinouya nezvinhu January zvakasununguka kwauri kutandi It's okay. una mutotondera kujana musazoti modla mari yevarezi pakisimusa imaenda kunodla mari Like 25 years.